Una umweni wako aisa mumwe musikana wemurume wako paprofile pic. Zvinhu zvakaramba zvindirwadza to the extent yekuti ukambodzokera kumba. Ndadzokera kumba because of dedembe yako. Ndakakumbira natete ndikati chindidzosa kumba kwangu ndane tutsi. Wandidzosa ndakasvika wamwena wangu asikupa paine murume chete. Ndatosvika atobvisa zvinhu zvesembe dzangu dzamumasagi dziri panze. Murume obva atanga otopopota akati hama dzako hapana zvadzinondiita ngadzidzoke kana dzichishinga chichini. Handina basa neumhandara hwako ongoinawo iwewe. Ndakabvisa vasikana wakawanda umhandara. Plus kuitisa mwana handina mwana wani, ndine vana wakawanda. Mwana wako hapana chaanondishamisira pauri. Hana basa nemwana winaye. Nditori na vana wakawanda. Zvinhu zvakara mai wake wari. Zvinhu zvakaramba chindirwadza kuti ndobva ndamubvunza ndikati saka izvi chandakugara hangu panapa chii? Mwana wangu handinaye nani newe. Mai wake obva ati ndinokuti mugare panapa mufanira kugarisana, ndakukupai mutemo. Kana uri kusara panapa iwo wachafanira kutaura nemurume wako. Kana unoda kutaura nemurume wako unotaura kwandiri. Ini ndotaura zvandoda kutaura kumurume wako. Kana murume wako anoda kutaura newe anotanga ataura kwandiri. And then ndozokuudza zvaanoda kutaura newe. Iwewe uchange uchirara mukicheni. Ndagara tiri obva atora zvinhu zvake obva ndatomubvunza ndikati iwe uri kumbogara kupi? Kwandiri kugara kunini ndauna right yekuita sei kukuziva. Chandiri kungoda iwewe enda kwenyu. Chandakukurudzira nchoti enda kwenyu. Ndikati uri kubva wandiramba sembo. Kungonditora ubva wanditambisa ubva wangondisiya. Zvakatoitika zvakausi wega watanga kuita sei? Utanga uramba. Ndini nditamufonera. Nini zvako handichaita sei? Handichadi. Ndarara usiku ese ndichichema dadhi. Ndikamboza mukumbenda kwana mbuya unotaura nyaya kuti ana gogo chimboribatsirayo. Imba zvakamira zvakadai so. Foni yake yanga kugara anga kuti mai wake akafona. Aibuda panze ubva daira makozi kunze. Saka ndakamubvunza kuti iwo mama wako wakuti mama wako akafona obuda panze chii chamuri kumbonyadza kuita sei chamuri kuronga chisingaiti kuti mukadzi wako ndiite sei ndinzwe. Ndobva kandairo kuti handina mukadzi. Vana saka ndiri chii chakozwa newe ndiri kuchaya mapoto. Ndikati saka ukanditora ndiri musikana. Bova yobva ndikadzika panapa kuti tiri kuchaya mapoto. Nzi as long as mai wangu asingakudi handina zvandokuzviitawo. Nyangwe ini ndikakuda kana mai wangu asingakudi handina zvandokwanisa kuzviita sekuzviita. Saka ndakamuti saka ukarorera mai wako here kana ndokazvirorera. Ndobva ngondipa question yekuti ndati handina mukadzi. Kati ako murume kobatina shari kupi kanzi asara akagadzikwa matare kumbawo. Mimi dai mazama maita sei? Mabva panapa munogona ngovimba mukaita sei mukarohwa. Ndikati aizona ndichadirarama life yekutya ekutya vanhu ndaneta nekurarama life yekuti ndine chimbowatiza ndichaita sei? Ndichikatya life yakaramba vachindiraramisa ita sei? Yandirwadza ndaneta. Handisi kuatiza. Kusangana zvekwatiri kuita zuva ranhasi pano paUtindi TV. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda, semazuva ose muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero nhaika. Right. Nyaya yandinayo panapa nhasi, vakuru vanoti mbudzi kuzvarira paruzhinji unzi itandirwe mbwa. Tine nyaya inoti suwisei kana uchinzwa. Handisida kutsanangura but ndoda kukusiyirai muridzi wenyaya akutsanangurirei zviripo uye zviri kuitika. So nhasi tinotenda ani zviya? Tinotenda Rukweza. Right. Ndoda kuti tinotenda Rukweza ukwazise mhuri yeZimbabwe yakakutarira pane dzinongwa ungoimhoresa. Ukwazise mose vateereri. Zita rangu ndoitwa tinotenda Rukweza. Right. Tinotenda Rukweza wauya panapa paUtindi TV. Ndiri kuziva kuti pane nyaya. Handiti? Right. So ndoda kuti utsanangure nyaya yako, toda kukusiyira nguva.
handitsanangure nyaya yako yakaitika yasaka nhasi tinge tiri panapa paTV. Inyaya yei? Yeah, a long story. Notidaidzisei? Ndakaroorwa 2020 maodzi. Ndaroorwa kudaro, ndakagara nemurume, taigara pamba pavo. Tichigara pamba pavo kudaro, ndakazama kuda kuti kumurume ngatinoloja. Murume airamba kuloja. Ndikazama nekuda kuenda kuna mai wake kuti mati tauti tiloji. Mai wake ati handisi kugara panapa kwemazuva akawanda, ndichabuda ndichimenda kuHarare, saka kuti muloja hazviiti kuti muite sei mubve panapa. Takagara, mwana womusikana akadzoka kubva kumurume, kubva wayamba ndatangogara naye mwana womusikana nemurume. Pakatangoita makwirisi, tikatangonetsana musikana kuti murume wako hasi kutenga chikafu, hasi kusapotawo family. Vatanetsana, murume aigara, murume anoshanda mumaini, aiuya kana ka1 pawiki. Ka1 pawiki ipapo paizoya pacho kana should be Saturday paweekend kana Friday. Paisvika pacho ipapo ndaipedza wiki rese pasina chandasamukana, pasina chandacha. Sometimes ndaigona kutorarira kana machanzi ekumaini aya nditori nenhumbu. Ndobva hanzvadzi yemurume yaibika murumu make, ndobva atora mapoto and everything zvese obva avharira murumu mamai wake. Mvura ndotoita sendorara. Ndakaudza murume kuti ndo life inosara ichiitika kana uchingosiya usiku. Hanozviteka serious. Vandazomuti another day ndikumbira kuti uzomboye pakati pewiki. Umbone situation yandinenge ndichita sei? Handinenge ndichirarama. Ndobva auya pakati pewiki paya. Ndobva asvika, ndakatorara. Should kuma 1-2 ipapa dzemasikati. Ndobva atosvika ndakatorara pasina kana chandadya, kakayari thirst. Ndobva atotanga kunetsana hanzvadzi dzake, ko mukadzi wako chichini? Hanzvadzi yake bva yafonera mai wake akati tanetsana namakoti, saka ndakuita sei? Ndakubva pamba. Mai obva wafona zvikanzi amudzinge mwana wangu pamba, kana makudzinga mwana wangu pamba hazvichapi picture yakanaka, saka imimi ngabve nekuda kwemukadzi wako here wawakaroora ndiye akudzingisa, ndo akuita kuti udzinge mwana wangu pamba here. Madhezi acho nemurume tatiri kuside 1 aimira neni kuside kwangu. And then zvakaramba zvichienderera svika ndakaenda kumba ndine nhumbu. Ndasvika kumba pandanokumbira grocery, pandapiwa grocery nemari yechikafu. Ndobva ndadzoka, bva ndasvika bva ndatenga chikafu. Bva wadzoka the same day randakasvika, ndo same day rawakabva uya kuPort Town. Ndobva wasvika zvikanzi chikafu ngachingoiswe mudhani munhu esaite sei tingodye tese. Bva ndangoti as usual ngatingoisedu chikafu mudhani. Chikafu changa chatengwa nemurume wako? Chachatengwa nekumba kwedu. Nevanhu vekumba kwako? Okay. Pandasvika chikafu bvachangoshewa, vanhu vatangodya. Chichipera wakabva urongedza mabhegi obva waita sei? Ndobva wabuda bvongotisiya futi tiri paground. Ndobva ndakumbira zvimwe mari, obva ngoti mukadzi murume wako uramba uchingoshingirira chichi, wadi wadzoka kumba kana uri kuno zvakaita sei zvakaoma. Abva ndangoti life maybe kumaini nongokuziwawo zvichazoiti kana zvaita sei kana zvavhurika. Ndakaramba ndichingokontinyaurira that life kusvika but ipo chandofarira hangu nacho pa that time murume aimira neni, saka ndasinganyanya kuona peni yacho kurwadza kwacho. As time goes on, ndakazvara mwana ne7 months. Ndazvara mwana ne7 months. Kuchipatara aingoya murume wangu natezvara, ndoega iwe chipatara uchindishamira kuchipatara ndiriko nehama dzangu. And then the day rekubuda kuchipatara ndo the day rakauya wamwene ubva watoti utauya wotora mwana. Ubva warambidza hama dzangu kuti hadzifaniri kuona mwana. And then bva hama dzangu bva dzangoti zvakanaka, ubva watongodzokera kumba. Ndobva taenda kumba, wana mai wamai vangu ubva watoti madi matipa mwana ambouya kumba tozokupai kana mwana wake aita sei akura. Ndobva waramba wakati tinokwanisa kuzvichengeta. Ndakandiwadza ndichoti ndakagara 1 week now uku ndine prenature, ukasanda nyatsopora uku handizi first time yangu bata mwana, nditozivi kuti mwana anotekwa kese. Ndobva ndasiwa nekamwana kako ne 2 weeks, obva ndakwenda kuHarare kubasa. Zvakandiomera at first
kusvika ndakazopedzisira ndatochairo ndo life itoripo. Zvese ndakaita ndega pamwana wangu zvese. Pachakangondisurprise ndichoti paguvhu remwana parakadonha wakatuma murume wangu vamweni ende ndinotora guvhu. Mubva asvika atora guvhu kuti ndizoti guvhu remwana wangu rakaiswepi rakaendepi. Inini hapana chandinoziva kuti guvhu remwana wakangoita zvinhu zvaungoritu. Then ndakazombobvunza murume kuti guvhu remwana chii chakangoitika, wakangoti zvinoitwa muchivanhu chekumusha kwedu takangoita tega zviri kumusha kwedu. Zvinoitwa mai wasipo here zvikanziwa upindiri panyaya idzodzo. Ndebva ndangosiyana hangu nazvo. As time goes on mwana atokura. Should be last year. Nhauro yakanyatsotangira pakuti ini naumweni tatone crush about mwana wamusikana. Vamweni wakabva nyatsondibudira pachena wakati inini waifanirwa kungosunurwa nemwana wangu. Mwana wangu ndanisanda kuda kuti aite se aroore. Ndaramba ndinomapindura chandaingoita ndaikwanisa ngodza murume ndozvotaura mama wako. Kuti murume wangu anga asina kana time yaigona kutaura kana kuti aitaurawo nawo kana kuti zvamuri kuita handisi kuzvifarira kana kuita sei, aingoramba akanyarara. Saka chaiye chinhu chaingondirwadza mukati memwoyo wangu chingoti nei usingambobvunzi kuti zvandiri kuitirwa zvakaita zvakamira sei. Then ndakaramba ndichikontinua life iyoyo. Zvakazonyondirwadza. Vamweni vakasvika paextend yekuti vakanditi at first ndine zvinhu zvandiri kuti uite, murume wako pane zvandiri kuona zvodoitika pari. Ndobva ndatongoti ndezvei. Ndobva wati ndoda kuti utore tsoka yemurume wako paari kubuda kwendobasa. Waitora ndobva wauya nayo ndobva wandipa. Ndobva ndati madi kunotora mega. Ndakaramba kutora tsoka iyeyo. Ndobva ndaudza murume ndikati patata kubuda ndoti mama wandishedza. Wakanditi ndakatomudza tatomurodhi. Mama wandishedza wati nditore tsoka yako but handizitonga uchida kuita sei. Maybe watosara wakaita sei wakatora tisipo. Ndobva ngotisiyana nazvo. Hana uzombobvunza ndakabva ndatosiyana nazvo. Pamberi futi as time goes on ubva wanditi ndoda kuti zvaitika taigezera mubathroom tonanika mapendi mubathroom imomo. Ubva ndasvika totora pendi remurume wangu waisa chimba chezingizi mubhaketi imomo nemvura nemiti yanga ikatswanywa iri imomo. Ndobva wazviisa mubhaketi. Ndakavabvunza ndikati ko zvamaita mubhaketi ichi zvikanzi zvinoita kuti murume asaite sei asahure. But question yandakavabvunza ndeyekuti imi mazoda kuti wangu murume asahure. Madi matanga kugadzira wenyu. Ndotanga ndaona kuti kwamuri zvashanda here muzondiitira inini. Ndobva wati kwanditori zvinoshanda ndakangotora pendi remurume bva ndaruwasha bva ndatonanika panze. Obva ngoti uchazviona usati watanga. Kechitiri obva wanditora ubva uya nezvinhu zvakauya nazvo ubva wati izvi zvinhu zvindoti muzvipfungaidze mumba. Ndizvo zvakaita sei zvikanzi zvinodzinga mhepo here. Pachinosurprise chandakakwanisa kubvunza kuti tinoita zvinhu zvakadai so futi uchecha zviti sei hazvibvumidzwi. Obva wanditi kuchechi miti zvese zvandinoshandisa zvazvina zvazvinoyera. Ndikati but kuchechi kana takuzvishandisa zvemashandisiro atakuita zvinhu zvinenge zvakutoita sei zvakuyera. Ubva ngonditi ropa rako nerangu ratadza kulinga. At first anonzwisa kuti zvinoreve. Wakantaura kuti ropa rangu nerako ratadza kulinga. Ndobva wazotiwo another day rakauya tezvara. Ndobva watora mutsvairo ndobva waupisa. Tezvara ubva watonditi ndibikirewo kuti ndobva ndabika kuti nditori mukicheni ndobva wauya nemutsvairo yangu wakapiswa nemadota zvazvirimo. Ndobva wazviti zvise mutiya tezvara nemurume wako. Ndobva watozvidira mutiya yaya bva ndaitora tiya yaya bva ndairasa musingi. Iwo ndiwo wakagadzira murume wawo ndobva wangoendesa murume wangu ndakarasa musingi. Ndobva waenda nayo. Ubva tezvara ubva watomwa uyu murume wangu ndobva ndamubate ipapo. Murume wavo vakatomupa akatonwa. Vanga vaisa zvinhu. Zvii. Kungori wakapisa mutsvairo wenyaya. Dota racho ndo rwakashandisa. Ameno miti yavanotswanya yakabva waisa ikaita pauda. Zvacho hazvinyatsonzwisisa hangu but zvaingobuda mutumapepa twaunenge wangori nato. And then takaramba chikweshenana ubva wati warasa. Tina shene yasina kuti pane zvaifanira kuitika pamurume wako. Ndobva ndati pane zvaifanira kuitika pamurume wangu.
chii chaifanira kuitika pamurume wangu zvampa chaifanira kuitika pamurume wako. Ndabva ndairasai maido ndimpe handiti izvezvi zvaamurume wangu dai maida mugadzira mungadai makamugadzira chi kudhara achitori mwana wenyu kwete mugadzira izvezvi ndichiona. Ndobva vati rimwe day pando patakatanga hondo dzese vaiti ndakaisa mvura yemurume kugeza tuvo basa vati ndisire mvura yekugeza ndaisa mvura yekugeza inotodziya mubathroom ndaisa mubathroom iye ndobva anga ari kunze ari kutamba nevana kunze kwegedhi vandatomhanya vana nomushedzi ndachiuya kugeza ndakudzoka naye mumba ndichipinda naye mumba ndakasangana iye akasara murumu achitora tauro indobva ndadarikira kuenda kubathroom chinotonhodza mvura ndakasvikira vamwena uri kuita waiting bucket riyari ndobva ndovati ko mama muri kuite ndobva wandidhonza ndobva wandipinza mubedroom wavo uyu murume wobva atongopfuurira obva aita se obva anogeza ndobva ndati ko mama muri kuite zvikanzi ndandiri kuita zvandandiri kuita ndandiri kuita weti vana zvinoshandei zvikanzi weti yandiri kuita inoita kuti murume wako aite mari especially murume wako anoshandawo mai. Zvakandiremera chinhu chandakatanga kuita murume akatondogeza nemvura iyo yanga ine achibuda mubathroom pandamuti kuti ndozvaita sei ndozvaitika but handizi kuti zvinorevei. Obva ati saka inini unoda ndiite sei handikwanisi kuita seiwo handikwanisi kuconfronta mai vangu. Obva ndati ini hangu the best way yandinoona pakati pedu tadiita muvha tatinoita sei tanoloja ndo best way yandinoona kuavoida zvimwe zvinhu zvinotoitika tisingaiti sei tisingaoni. Murume obva ati ndichaona ndo anzi yakati akodhipa ndichazoona pamberi apo kana zvinhu zvangu zvikabuda zvakanaka ndichaita sei tichanoloja. And then zvino mwari obva ngotowikira chero zvakaitika izvo mwari obva ngomupo mari kumai amupo mari tatisina kana maplates kana chibva tatenga midziyo magasi and so forth tatengawo midziyo yedu inekuti isusu ndobva ndatoti wadiwapo mama $10 $10 wopodhedhe chikafu ndosheyawo chandokwanisawo kupa mama otoite sei sezvo angori munhu anogara ari 1 ndakaita saizvozvo murume obva apa mama $10 tekuti atengewo zvisimu zvaanodokwanisawo kutenga. Anotoziva kuti kuita kwaita murume wangu mari pane chiwanhu chawaisotoita kudhara ini nhangu hapana zvandaiziva murume ndiye akazondiudza leta ono. Ndobva tagara obva ndazoita zvekuzvinzwa zvakutaurwa kuwanhu kuti mukadzi muroora wangu aita mari haana kunditengera chinhu haana kana kumbondipa zvinhu zvakandirwadza vandanodza murume kuti zvamuri kuita ndisiita sei handisi kuzvifarira zvakuita izifi but iwo ndiwo ngosingatodi kutopa mama vachi mari pandi ndakakuomedza kuti wape vatoti ndakambokutaurira kuti ngatisaite sei ngatisawape ndikati zvaizoitero kuti nditi ini ndiri kubika muno musemuro mai vari kutadza wakagarawo mondona nchidya zvinonaka iwo wasingaiti sei wasingachi ndofanira ungofila peni yekuti ndimai wangu anenge vari kunzwa rona hanzvadzi dzangu. Ndobva ati mwoyo wako iwo ndo wachafira vandatongoseka wangu nangoti izvizvo kungofarwa edu kwati nechingoita pamba as time goes on anotozinyatsoziva kuti munhu zvatomubata lazaro ndotoziva kuti handizivi kuti pane zvakabva kukonfranta murume wangu here because from there ndanda kuti ndikadotaura chinhu nemurume anga singachatonzwi zvandototaura chese chandaitotaura anga kungoti urunyepera mama. I love my mother more than my family. I love my mother more than my family. I love my mother more than my family. Ndakataura chini I love my mother more than my family. Zvinhu zvakaramba chindirwadza svikati to the extent yekuti ndakambunza kuti unofunga kuti handina mai were nekuti ndinodzwa kuti I love my mother more than my family but ini ndakatosiya vabereki. Even Bible charinotaura kuti ngatiite sei kana maroorana maita sei makura makutofanira kusiya vabereki motanga mhuri yenyu patsva. And then murume akabva zvaita izifu ngemai vaiziva because ndaingooneswa maprofepic nawo ndandisina foni nadesati hauna umwene wako waisa mumwe musikana wemurume wako paprofepic. Zvinhu zvakaramba chindirwadza to the extent yekuti ndakambodzokera kumba ndadzokera kumba because of dedembe yangu ndakakumbira natete ndikati chindidzosei kumba kwangu ndane tutsi wandidzosa
ndakasvika wamwena wangu asikupa paine murume chete ndatosvika atobvisa zvinhu zvese hembe dzangu dzamasagi dziri panze ndobva ndangotora ndoda kuziva kuti maprofile picture anga akuiswa neamweni akatoiswa iwe uchitogarisana nemurume wako. So vanhu ndo vanga vakukusendera kuti una maprofile picture emusikana wemurume wako iwe atori nemurume wangu vatori vese yo saka vainindina vanhu vaikuudza vaita zvekutokusendera infact mama wangu waizviona mama kumba foni wangu ine namba dzavo but kuti vataura wangu vasingaiti sei wangu vasingakwanisa ukonfiranda kuti ndingazokwanisa ndi mai mukomane here kana vangondibvunza kuti kumba kwakachanaka here kumba zvinhu zvisiri right here ndaingoti skwakazondita ndaitadzo ndaishandokuudza sei ubva watonditaridzira mapiki ubva kuti ukona zvokuita nokumba kwakarohwa here then ndakangocontinue ngati maybe zvinoita sezvinopera maybe wadongondifinurawo kuti ndiite sei kuti ndibve sevanhu vasingaiti sei sevanhu vasingachandiri but ndongoshingira isize inopfuura then ndakaramba ndiripo ndichigara ndakati dhidhera ndakadzosana natete. Sorry ndikubate bija nasotoenda mberi. Musikana uyu waimuziva here anga ari paprofile picture? Ndanisanda kumuziva. Asi wakazomuziva. Alright fine. Urida kumberi. Kusvika dhidhera ndakasvika hembe dzangu dziri masaga natete wakangosvika akangoti hatina chatinokwanisa kutaura newe mukwasha kana uine nyaya yekuti hauchadi mwana wedu unoita sei unodzosa zvichiwanu unoita sei unochiziva unodzosa mwana wedu zvakanaka because hausati waroora hausati wabvisira apa tinongoti waitamba nemwana wedu kana kuti uchaya mapoto kana paine chaitika tichazotangira ipapo iwe takusira mwana wedu ndo masirwa andakangoitwa pamba paya vamwe nobva wasvika vachisvika ubva watifonera hama dzako idzodzo dzidzoke kana tete wakati atidzosina nawamweni asi dai ari murume wakaruta rodaro kuti tidzoke taita sei taikwanisa kudzoka plus hamusi kuti offer transport yedu yataita sei yatashandisa ari pamba pangu apatsipi nonemusha kwemukadzi wake watsikirei pamba pangu hawana tete ubva toti musatirambe muchitaura sina basa isu tatoita sei tatoenda kana imimi nenyaya kwirai bhazi mouya nemwana wedu kupi kumba kwedu mosvika motaura kuti tine problem nemwana wenyu pakati mosiya mwana wedu pamba murume ubva atanga utopopota akati hama dzako hapana zvadzinondiita ngadzidzoke kana dzichishinga chichini handina basa neumhandara hwako ongoinawo iwewe ndakabvisa vasikana wakawanda umhandara plus kuitisa mwana handina mwana hwanini ndine vana wakawanda mwana wako hapana chaanondishamisira pauri hana basa nemwana wavinaye nditori navana wakawanda mai wake wari zvinhu zvakaramba chindirwadza kuti ndobva ndamubvunza ndikati saka izvi chandakugara hangu panapa chii mwana wangu handinai nani newe mai wake ubva wati ndinokuti mugare panapa mufanira kugarisana ndakukupai mutemo kana uri kusara panapa iwo wachafanira kutaura nemurume wako kana uda kutaura nemurume wako unotaura kwandiri ini ndotaura zvandoda kutaura kumurume wako kana murume wako ada kutaura newe anotanga ataura kwandiri and then ndozokuudza zvaada kutaura newe iwe uchange uchirara mukicheni nezvinhu zvako zvese mbva ndapiwa mapoto ekubikira anopiwa chikafu angopiwa mapoto andaishandisa ndobva ndanzi uchazvionera uri mukicheni ndovakanipa chikafu chekuita chekubika but nangu ndinopa chikafu chekuti ubike nyaya dzekumba kwenyu handiwanzopindiri because vamwena wako waduita sei hapana anoda kutongwa naye mumusha then ndakangocontinue ndichigara life yakadaro saka zvakandirwadza to the extent yekuti ndakamboendwa kansela ndasvika kuna kansela vandasvika vandataura nyaya kansela ndobva wafonera tezvara ndobva uya wambogadzirisa zvawakagadzirisa ndo mapindiro andakazoita murumu mandai muri mangu machona ndagara murumu imomo nemurume murume bva tadaidzwa natezvara kumba kwana sekuru bva tasvika bva tapiwa counseling imimi itai zvakadai so
murume obva aita seanzwisisa but chandikandisurprise nacho kuti murume airekodha zvese zviriitwa sei zvitaurwa nababa wake apedza ndobva anorekodhera mai wake tichingosvika mai wacho achipedza kudzwa maaudio ndobva waita sei ndobva watobuda ndobva waenda kupi ndobva waenda kutown vaenda kutown handizivi zvakaitika but ini ndakasara nemurume pamba ndobva atotenga chikafu choti tidye ipapo ndobva atoya nacho bva tadya chikafu chiya ndobva atokumbira ruregerero and then ndobva ndangoaccepta ndichingoti semunhu wandinoita sei wandinoda rega ndiite sei ndiaccepte situation iripo ndobva ndaaccepta ndobva mama obva wadzoka maybe iyanga asingadi kuti mai vakazviziva kuti adzokererane here kana kuti aityo mai wake handizivi ndobva mai wake ndobva wangosvika ubva watoti kuwazodzoswa nani mukati umu ndobva ndati tadzoka ndazodzoswa nani nemurume tawirirana zvatawirirana anotoziva kuti murume namai vatori nelingi zvauri kuita bva murume ubva atoti ndakumenda basa open alone nefriend yangu bva ndatobvunza friend yako ndianobva atara zita refriend yake bva murume ubva endobasa open alone ndobva aita 2 weeks ariko ndobva ndatoti ndokumbirawo nhamba ndobva ndakumbira vamwe nenhamba dzefriend yemurume ndokumbirawo nhamba dzefriend yemurume ndobva wandipa ndobva ndafona ndikati murume wangu ambosvika ikokore zvikanzi anombosvika kuno bva ndaramba ndine maquestions mumaini mangu kati saka chii chiri kuitika ina anotoziva kuti mai waruziva kune mwana wavo mai ndobva watobudawo ndobva waendawo kwarari murume ndobva azodzoka papera 2 weeks here ane friend yake ndobva ndazoti ndakagara bva ndabvunza friend yake maquestions andakamubvunza but handasingazvindo life yoraramiswa nemurume wako rega ndikudze chii zvaiitika ndobva ataura murume wako ane musikana waruita sei varudheta naye kudanga mvura saka ndowangaruita sei ndowangarugara naye but mai vacho anenge anoita sei anozviziva saka zvinhu zvakandirwadza ndobva ndada kumubvunza murume bva ati wazvinzwipi kuti ndimutaura kuti kufriend yako zvakandiita sei zvakandiremera but nehasha ndakazongoita sei ndakamutaura ndazvinzwa friend yako ndobva takagarisana kudaro ndobva akutangodana nomwe musikana futi mulocation imomo ndobva ndazvinzwa saka foni yake yanga kugara anga kuti mai wake akafona aibuda panze ubva daira makozi kunze saka ndakamubvunza kati iwo mama wako wakuti mama wako akafona obuda panze chii chamuri mbonyadza kuita sei chamuri kuronga chisingaiti kuti ini mukadzi wako ndiite sei ndinzwe ndobva kandairo kuti handina mukadzi vana saka ndiri chii chako zvikanewo ndiri chai mapoto ndikati saka ukanditora ndiri musikana bova yobva ndigadzika panapa kuti tiri chai mapoto nzi as long as mai wangu wangu asingakudi handina zvandokuzviitawo nyange ini ndikakuda kana mai wangu asingakudi handina zvandokwanisa kuzviita sekuzviita saka ndakamuti saka ukarorera mai wako here kana ndokazvirorera ndobva ngondipa question yekuti ndati handina mukadzi then ndakangocontinue like that ndakaramba ndine bitterness mukati memwoyo wangu to the extent yekuti ndakanoti foni yake iri kumusikana wake ndakaenda ndasvika ndazvinzwa kuti foni yake iri kumusikana wake ndakasvika musikana wangu ndasvika pana mai wemusikana ati mama ndokuonesa mai wangu zviri kundiitira mwana wenyu dai ari iye ari kuzviitirwa I think munofila peni yekuti makazvara kana dai muri kuzviitirwa maikwanisa kuzviunderstand ndobva mai wemusikana obva atobatikana ndobva wadaidza mwana wavo auyawo ndipe foni yawinayo musikana obva mboramba vandati ashandokukwapedza ndipe foni ndokubudisa kwakaita foni iya ndobva ndandipe pini ndobva ndipa pini ndobva ndatora foni ndikanogara mugomo ndaityoti anonditera pandanogara mugomo and for sure anga kutanga kutonditreka kuti ndaindepi nefoni yake ndanogara mugomo chandakamhanya unotanga kuvhura ichati rake namai wake ndoregara ndaingoda kuona zvinhu zvesina sina basa nazvo vandaona chati rake namai wake zvinhu zvandakaona zvinhu zvakandirwadza zoti nanhasi ndogara ndikangozvifunga ndotorwadzirwa ndishuwa munhu wandairara naye munhu wandoti murume wangu anoshinga kundiitira zvakadaro here
ndakabata mameseji ake namai wake vari kutaura vakati tora hembe pekutanga papakanzi tora hembe mukadzi wako taakupinda which means kuti papari panganga paunga kuita sei wakupinda. Saka uya akanzi tora hembe mukadzi wako kana tapinda tokuudzotaita sei tapinda uyu ndobva atodaira ndobva ati ndatora hembe yakaitwa sei kobvanzi buda nayo ubva ngoti okay pakaratidza kuti vanhu wakabva waita sei wakabva watofonera nobva waita zvawakaita. Yechi2 ubva ndangoona papakanzi zvaita here ubva ati zviri kuramba mama ndoita sei ubva anzi tora mapenda ake ndobva watora uyo aingoti okay kusazoziva kuti iye akatora here kana tanga asingatora chandaingona mameseji akakoti akaita okay zvikanzi ita sezvandataura mira tifoni takutopinda mukati which means kuti vanhu vakatoita vakaita sei apedza. Ndakasvika pa16 nekuti mari yandandinayo ndakatenga pweza ndikati ndakufira muno because life enda kurarama nongofangu ini nemwana wangu vandaenda pachati friend rake ndobva ndamupostira ndiye akaita first person kundikanzela friend yake murume wangu vati mate nasho sasvika pa16 yo dzokera kumba simukabautori papo dzokere kumba nehasha ndakabva ndati umweni wangu munhu anozikanwa stereke ndakati rega ndingaexpose zvaita sei zvawaita ndakazvikanda pakaribeni mugurupu remahodzi ndichishandisa foni yemurume ndakatotaipa ndikati ndini mukadzi wemuridzi wefoni ndabata foni yemurume wangu but mameseji aita sei andisurprise ndiri kukumbira kubatsira and for sure by that time ndatotsvaga cancelling munhu akakasikira kuzoona zveshuwa ndoda cancelling imwe musikana wepamashoko ndobva andishedza iye akabva amanonodilita machatsa yaya mukaribeni ndobva andishedza ndobva andipa cancelling yakandipa bata kana ukona zvisiri kuita mubva waenda kumba kana utsvaga zvekuita sei zvekuita ndobva ndatora foni yemurume ndobva ndasendera hama dzangu dzese machatsa yaya ndeizodoitira mangwana haya pangu pane zvinozviitika mangwana vandangotorera hama dzangu dzese machatsa yaya vandapedza ayo yanga inonoripota kumapurisa ndabirwa foni mapurisa vabva ndifona ndanga ndichauya ndakanyatsotovapindura ndikadai anga ari mwana wenyu ari kuitirwa izvozvo megonofila peni yandiri kunzwa chimbomirai kundiita sei kundishungurudza ndichauya ndobva ndazoti kuma3 4 zuva rakuwira ndandakangogara musango ndobva ndazofamba bva ndatokrosa bva ndamuona iye murume akatogara nefriend yake ubva atondionawo ndakutoenda pikukembi ndobva ateera bva ndatosvika kembi bva ndataura mwe mupurisa anga aripo nyaya but nyayako inoda proof chichajisa foni yotanga yapera moto wondipostira woita zvekuscreenshuta nekuti ukaita zvekuforwarda nyaya yako aizonyatsoita umbori mangwana ndikuudze zvazvinoitwa kuzoitira mangwana murume ubva atosvika ubva adhimanda ake foni yake tasati taita tazviita ndaningori nemascreenshots mashoma ndobva apiwa foni yake ndobva ati kumba kwedu hauchadzokera then vanangoti ini ndokwandiita sei ndokwandidzokera saka udondirari kupine nemwana but mangwana mupfuma muchienda omba kwenu kati kana uriona kuti ini ndode ndomba kwedu iwo uchitondiperekedza omba kwedu obva wataura zvese zvamakaita because handichatokuchenesi kukana ndikasvika ndikafa imi muchizoti nezvamakaita pandiri handisi kutozvinzwisisa zvamakaita pandiri apa mai mangwana acho kabva wabuda ubva waindowo town handina kuziva kuti ndo nyaya yakanga wafambira beba randainayo iri rapera risinidziitike ndo rakauya rakabatwa nemupurisa mukwanisa henyu kuruverenga zvarakanyorwa kuti rari rekuchii